Urikai vakomana, ini ndiri mambo, handisi politician. Kana mukaona ndasimuka ndichikuudzai, ndiri kuudzai zvinenge zvichibva musystem dzenyu imomo. Ndiri mambo, I'm ZANU PF to the core. Musafunga kuti kana tisiri kuuya tichizoita maslogan kuda musangano wakabuda matiri. Takakura mauri, tikamhanya nawo kubva tiri vana vadiki kusvika zera rino. Tsiurikai, handidi kupinda mumadetails akawanda wanda, but vamwe venyu izvozvi izvi ndoziva kuti president vachaita mukana wokuti vandibvunze. Vamwe venyu ndichakuexposai. Ndinoziva nyaya dzakawandisa dzamuri kuita behind his back. Moda kunyepedzera kunge munoda president sterek, imi muchiva undermine his vision yavainayo. Pane kuti muifollowe, hamusi kuda, muri kuita zvinhu zvenyu zvomusoro wenyu zvinoundermine party. Fanika Masvingo Province itonyararai zvenyu. Ndakauya kuMasvingo ikoko, province yese iri MDC, and I worked flat out. Ndikatora umambo ndikaisa paside, ndikamhanya ndichikambena kunge political commissar. Saka please, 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 ngatiite tigadzire nyika, zvinhu zvimire zvakanaka, tirege kutanga kunongedzana zvamunoda kuita izvi. Just stop that. Ngatiite zvinhu zvine musoro, zvinovaka nyika yedu. Toita zvinhu zvinoita kuti kana nemagenerations anotevera tinge tichiremekedzeka. Just imagine, ukaenda kuSouth Africa today, they go 9 kilometers down kuenda kundochera diamond, vashandi vachienda vakabereka maice block kumusana uku because kunenge kuchipisa. But we were blessed with diamonds dzaicherwa nebadza. Chitiratidzai, mutiudze kuti makaaisepi madiamonds iwayo. Kana ndikakubvunzai ini, motanga kunditi ndava MDC kana kuti ndapanduka. Saka moda kubvunzwa nani nyaya dzakadaro kuti mugodii? Aa, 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 munambondinzwa ndichiuya ndichitaura nerurimi rwakadai. Mukaona ndaakutaura izvi, dai mamagona kuona kuti zvinorevei. Ukavona shato yakuvumburuka vumburuka ichiswedera kuvanhu, zvinenge zvichida kurevei? Please, batai musoro wenyaya. Richolo, unoziva kuti ndakauya kuMasvingo last month. Ndasvika pane imwe service station, handitauri nezita because mwana iyeyo unotibatsira zvikuru sevanhu vomusangano. Ndasvika paya, ndiri kuda fuel, kwakuri kuma9 usiku. Pakapinda gonyeti rine link. Link inotakura 34 tons, ranga rakazara. Handizivi hangu kuti matons anga arimo mangani. Link rasvika, mukomana unondikwenya, unoti, "Mambo, muri kuona gonyeti iri?" Ndikati, "Yes." Zvikanzi, "Gonyeti iri riri kuenda Harare, itop dressing iyi, iri kuenda kundotengeswa kublack market." Saka gonyeti raikosora kosora haro. Ndobva ndati, "Ha, zvakanaka." Handina kuda kuratidza mwana uyu kuti ndagumbuka zvikuru. Ndakabva ndabva ipapo. Ndichibva ipapo, ndakafonera Propo, iri anonymous call. "Propo, motikari yakati, nhamba dzakati dzakati dzakati, batai mota iyoyo, yakalodha fertilizer, iri kubva kupurazi romunhu mukuru, haikonawo kutamba, aiwa, kumunhu mukuru, iri kuenda kundotengeswa Harare. Ndoziva kuti vamwe vacho vanotorimo mugurupu imo muno." Ndikati, "Ah, Propo, handikuudzii kuti ndinani, asi ndangoti please batai mota iyi nokukasika." Ndaenda Harare. Ndasvika paChivhu, ndakaona pane road block. Ndikataura nyaya iyoyo, ndikati, "No, please, mota yakati yakati, ibatei mota iyoyo, ine fertilizer yakabva kuHarare, iri yecommand kuti iuye kuMasvingo Province, isumudze province yedu, but yakudzokera kundotengeswa black market kuHarare." Mapurisa anga ari pakati, "Hatazvinzwa, mambo." Hakuna chakabuda nanhasi, hakuna kana word remotikari iyoyo. And you are saying, "Hear no evil, see no evil and know no evil." Urayai kamuchida, handina basa nazveni, ndakafa kudhara. Ndakasvika paground, ndikaunganirwa nevanhu vachichema chema. Zvichemo zvavakanga vachiita muna 2010 ndo zvavakandiunzira rwendo runo. Imwe ward iri mukati menyika mangu ina kansela weMDC, ende ndini ndakaenda kundoreza issue kuti kansela uyu wakutipa maproblems, because iye zvino izvi zvaakuita, wakumuvha agenda yepati yake pane kuti ashandire musangano. Utungamiriri ndobva hwaona kuti hazvichaiti kuti tivape, tipe uyu agove mbeu, because anotikanganisira constituency. Zvakanaka, zvakanaka. Mbeu yauya yapuwa munhu anonzi ndiye shadow councillor wedu, apuwa mbeu iyoyo kuti agogovera vanhu. Yakavharirwa muclassroom, yavharirwa mbeu mukati muya muya nemafertilizer, zvavharirwa. Usiku mushandi wangu chirema wakaenda ikoko, aripo ari kuona fertilizer iri kuburitswa nepamahwindo, nembeu iri kuburitswa nepamahwindo, ende vanhu variko kunze uku vakamirira kuti mbeu ichagovewa mangwana, iri kuburitswa nepamahwindo. Ende uyu uripo, shadow councillor uripo, iye mutungamiriri wacho uripo, ari kuzviona. Vanhu vari kubvunza kuti, "Ko izvi zvamuri kuburitsa?" A, izvi zvatogara zvapuwa vanhu, asi hapana mbeu yambogovewa. Kana 2023 yazosvika, vanhu vakavhota zvisizvo, you want to blame us kuti madzimambo, vanhu venyu vakavhota zina kunaka. Imi muri munomotanga kuwondonga nyaya. Please, musada kutiita mapenzi, vazvinzwa ka? Une point, mwanangu, kuti ndakataura parufu, asi iyoyi nyaya yekuti ngatitaurirane zeve zeve tichitsiurana ndo yakonzera kuti vanhu varambe vachiita musikanzwa, vachingoti kana nyaya ikangodai vanongoziva kuti, ah, president is long hearted, is long suffering. Vanongoti usazodaro, usazodaro. Hazvina kwazvinotisvitsa. Ngatichisvika pastage yekuti asingadi kushandira nyika ngaagare pasi. Hativuyi kuzokambena. You will never see me ndichikambena, nyange mukanzi handisiri mambo. Musafunga kuti ndichavuya ndikazokambena, but I will stand for the good of the nation. I will stand for the good of the party, because musangano uyu takabva nawo kure, ndowedu musangano uyu. Ende kana uchida kuziva munhu ari so happy about ED, ndini. I benefited a lot from ED. Ndakapuwa purazi paGreat Zimbabwe apa randinaro izvozvi, some a feat that had failed during the previous dispensation. Ndine purazi iroro. He gave my children maplots avanawo izvozvi on my former farm, and I'm extremely happy. But why do you have to destroy him in 2023 by doing things zvinoita kuti vanhu vasamuvhotera? Moda kuzotanga kuti blame isu madzimambo kuti makanga musingativudzi, mairega vanhu vachidini, imi muchizvivona zvamuri kuita kuti hazvina kunaka, muchitadza kutsiurana. Tsiurikai vakomana. Ini ndiri mambo, handisi politician. Kana mukaona ndasimuka ndichikuudzai, ndiri kuudzai zvinenge zvichibva musystem dzenyu imomo. Ndiri mambo. I'm ZANU PF to the core. Musafunga kuti kana tisiri kuuya tichizoita maslogan kuda musangano wakabuda matiri. Takakura mauri, tikamhanya nawo kubva tiri vana vadiki kusvika zera rino. Tsiurikai. Handidi kupinda mumadetails akawanda wanda, but vamwe venyu izvozvizvi ndoziva kuti president vachaita mukana wokuti vandibvunze. Vamwe venyu ndichakuexposai. Ndinoziva nyaya dzakawandisa dzamuri kuita behind his back. Moda kunyepedzera kunge munoda president sterek, imi muchiva undermine his vision yavainayo. Pane kuti muifollowe, hamusi kuda. Muri kuita zvinhu zvenyu zvomusoro wenyu zvinoundermina party. Fanika Masvingo Province itonyararai zvenyu. Ndakauya kuMasvingo ikoko province yese iri MDC, and I worked flat out. Ndikatora umambo ndikaisa paside, ndikamhanya ndichikambena kunge political commissar. Saka please, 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 ngatiite tigadzire nyika, zvinhu zvimire zvakanaka, tirege kutanga kunongedzana zvamunoda kuita izvi. Just stop that. Ngatiite zvinhu zvine musoro, zvinovaka nyika yedu. Toita zvinhu zvinoita kuti kana nemagenerations anotevera tinge tichiremekedzeka. Just imagine, ukaenda kuSouth Africa today, they go 9 kilometers down kuenda kundochera diamond, vashandi vachienda vakabereka maice block kumusana uku because kunenge kuchipisa. But we were blessed with diamonds dzaicherwa nebadza. Chitiratidzai, mutiudze kuti makaaisepi madiamonds iwayo. Kana ndikakubvunzai ini, motanga kunditi ndava MDC kana kuti ndapanduka. Saka moda kubvunzwa nani nyaya dzakadaro kuti mugodii? Aa, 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 munambondinzwa ndichiuya ndichitaura nerurimi rwakadai. Mukaona ndaakutaura izvi, dai mamagona kuona kuti zvinorevei. Ukavona shato yakuvumburuka vumburuka ichiswedera kuvanhu, zvinenge zvida kurevei? Please, batai musoro wenyaya. Richolo, unoziva kuti ndakauya kuMasvingo last month. Ndasvika pane imwe service station, handiitauri nezita because mwana iyeyo unotibatsira zvikuru sevanhu vomusangano. Ndasvika paya, ndiri kuda fuel, kwakuri kuma9 usiku. Pakapinda gonyeti rine link. Link inotakura 34 tons, ranga rakazara. Handizivi hangu kuti matons anga arimo mangani. Link rasvika, mukomana unondikwenya, unoti, "Mambo, muri kuona gonyeti iri?" Ndikati, "Yes." Zvikanzi, "Gonyeti iri riri kuenda Harare, itop dressing iyi, iri kuenda kundotengeswa kublack market." Saka gonyeti raikosora kosora haro. Ndobva ndati, "Ha, zvakanaka." Handina kuda kuratidza mwana uyu kuti ndagumbuka zvikuru. Ndakabva ndabva ipapo. Ndichibva ipapo, ndakafonera Propo, iri anonymous call. "Propo, motikari yakati, nhamba dzakati dzakati dzakati, batai mota iyoyo, yakalodha fertilizer, iri kubva kupurazi romunhu mukuru." Haikonawo kutamba, aiwa, kumunhu mukuru. Iri kuenda kundotengeswa Harare. Ndoziva kuti vamwe vacho vanotorimo mugurupu imo muno. Ndikati, "Ah, Propo, handikuudzii kuti ndinani, asi ndangoti please batai mota iyi nokukasika." Ndaenda Harare. Ndasvika paChivhu, ndakaona pane road block. Ndikataura nyaya iyoyo, ndikati, "No, please, mota yakati yakati, ibatei mota iyoyo, ine fertilizer yakabva kuHarare, iri yecommand kuti iuye kuMasvingo Province, isumudze province yedu, but yakudzokera kundotengeswa black market kuHarare." Mapurisa anga aripo akati, "Hatazvinzwa, mambo." Hakuna chakabuda nanhasi, hakuna kana word remotikari iyoyo. And you are saying, "Hear no evil, see no evil and know no evil." Urayai kana muchida, handina basa nazveni, ndakafa kudhara. Ndakasvika paground, ndikaunganirwa nevanhu vachichema chema. Zvichemo zvavakanga vachiita muna 2010 ndo zvavakandiunzira rwendo runo. Imwe ward iri mukati menyika mangu ina kansela weMDC, ende ndini ndakaenda kundoreza issue kuti kansela uyu wakutipa maproblems, because iye zvino izvi zvaakuita, wakumuvha agenda yepati yake pane kuti ashandire musangano. Utungamiriri ndobva waona kuti hazvichaiti kuti tivape, tipe uyu agove mbeu, because anotikanganisira constituency. Zvakanaka, zvakanaka, mbeu yauya, yapuwa munhu anonzi ndiye shadow kansela wedu. Apuhwa mbeu iyoyo kuti agogovera vanhu. Yakavharirwa muclassroom, yavharirwa mbeu mukati muya muya nemafertilizer, zvavharirwa. Usiku mushandi wangu Chirema wakaenda ikoko, aripo ari kuona fertilizer iri kuburitswa nepamahwindo, nembeu iri kuburitswa nepamahwindo, ende vanhu variko kunze uku vakamirira kuti mbeu ichagovewa mangwana, iri kuburitswa nepamahwindo. Ende uyu uripo, shadow councillor uripo, iye mutungamiriri wacho uripo, ari kuzviona. Vanhu vari kubvunza kuti, "Ko izvi zvamuri kuburitsa?" "A, izvi zvatogara zvapuwa vanhu." Asi hapana mbeu yambogovewa. Kana 2023 yazosvika, vanhu vakavhota zvisizvo, you want to blame us kuti, "Madzimambo, vanhu venyu vakavhota zina kunaka." Imi muri munomotanga kuondonga nyaya. Please, musada kutiita mapenzi, wazvinzwa ka? Une point, mwanangu, kuti ndakataura parufu, asi iyoyi nyaya yekuti ngatitaurirane zeve zeve tichitsiurana ndo yakonzera kuti vanhu varambe vachiita musikanzwa, vachingoti kana nyaya ikangodai, vanongoziva kuti, ah, president is long hearted, is long suffering. Vanongoti, "Usazodaro, usazodaro." Hazvina kwazvinotisvitsa. Ngatichisvika pastage yekuti asingadi kushandira nyika ngaagare pasi. Hativuyi kuzokambena. You will never see me ndichikambena. Nyange mukanzi handisiri mambo, musafunga kuti ndichavuya ndikazokambena, but I will stand for the good of the nation. I will stand for the good of the party, because musangano uyu takabva nawo kure, ndowedu musangano uyu. Ende kana uchida kuziva munhu ari so happy about ED, ndini. I benefited a lot from ED. Ndakapuwa purazi paGreat Zimbabwe apa randinaro izvozvi, some a fit that had failed during the previous dispensation. Ndine purazi iroro. He gave my children maplots avanawo izvozvi on my former farm, and I'm extremely happy. But why do you have to destroy him in 2023 by doing things zvinoita kuti vanhu vasamuvhotera? Moda kuzotanga kuti blame isu madzimambo kuti makanga musingativudzi, mairega vanhu vachidini, imi muchizvivona zvamuri kuita kuti hazvina kunaka, muchitadza kutsiurana. Kuti mambo anosumuka paanenge ari kutaura zvaanoda kuna paramount chief isine padani. Tiri kunzwa tese madzishe, tiri kunzwa tese, tiri tese here? Zviya zvinoitwa nevanenge vamwa mutoriro zviya. In this country it is never done. We have one Monomutapa, we have one leader. And it is that leader we give our respect. It is that leader. We show the entire nation what respect is all about. So what has been done by Chief Murinye is going to be investigated by the minister responsible for the local government and the president of the Chiefs Council and his deputy and the councils, and he found guilty, then the appropriate disciplinary actions will be taken. This is the Republic of Zimbabwe. Hazviitwe zvinhu zvakazungaira kudaro. Tiri tese madzimambo, tiri tese. Ndakazvitwa sei? Ee, ushe hunopuhwa, ushe hunobviswa futi. You only rule at the mercy of the great Monomutapa. So from here 2021 tochera zvigomba mutara umu toti hazviitwi, and we must be all disciplined. I thought I must thank my great Monomutapa. I respect him. No one touches him as long as I live. I thank you.